Really say guys, for the people, longest time ever, yeah. Ndatanga ndadzoka ne voice over kuti mugowisa zvikufamba sei apo ndiniona ndichidzidzira kumbota takini mbona kuti dumbu rakupera yakati ari kupera. Guys, this is a thing about a month ago. Pamuri kuona apo kuNorton, animozviona. So kuNorton kwatakaenda paye padana sekuru Ben chiti kuri kuitwa different type yeimba dzasatamboita ende imba ichakati chasasi tichipatina na engineer. Amunozviona manje. So apo pamuri kuona apapo ndina ndakutambidzwa plan ndaida kuzama kutsanangura kuti chichaitika, but otherwise regai ningoita voice over rangu rakanyanya kunaka kuti zvitanda zvamunoona izvo zvinhu zvakazvanzi naEngineer ndoda kuzviona zviripo, boundary yedu yachangeta sei chizoshandisa. So takashandisa zvimaround po izvo nezvimatinoti zvimabrandering zviya ndofunga ndisingatesi zita racho ipapo takabva tanozvitenga client yedu ikasupplya tikabva sei zvauya zvikaitwa. So these things zvanga zvichitibatsira kuti tinge tichanda pakuti saka apa guys zvinhu izvi zvamuri kuona apa izvi kune zviboxi zviri papapa takadzidza zvinhu zvakawanda gwendoguno. Amona izvi zviboxi zvese zvamukuona izvi ndo zvinhu zvakatomboti delay pano zvimaboxi zvese izvi totiswa toda kunoilaminate ndozvataura naEngineer kuti aiwa inini pendoda hangu chinhu changu chakalaminatwa like this. Munoona kuti yakazolaminatwa iyi inenge ine stamp. So iyi yamuri kuona apa ndo inonzi architectural design. Anditika Engineer architectural design then kozita structural design ndo iyo yandandakabata. Saka tikushanda panapa nemaplan maviri zvoreva kuti isusu munhu watinaye paground izvizvi watinge tichimbonyanya kuripota futi kwaari nguva dzose for the meantime kusvika paachatisiya ndiEngineer vari kuseri ukokoko. So zvinhu zvamuri kuona pasi pese apa panonga mukaona pane zvisimbi zvikuwanda hanzi inonzi profiling uchitesa kusvika zasi uko kusvika zasi kubheki kwese uko neusaidi kwamukona kuenda kujiraoro zvanzi naEngineer ini ndo zvandinoda paproject dzangu ndoda maprofiles iwa yakaita seaya then saka ndo zvanga achiona so that hanzi panozosangana masenda acho ni vanhu vochitanga kuchera. Saka apapa they are almost done izvi zvibosi takazonozvitenga zviro late actually because patakatanga kupedza kuti masetting out edu takabva tadana engineer ndobva auya ndobva wataura futi newo council wakati go ahead then pane mabhokisi anozonyorwa kudididi zvinhu zvese izvi guys zvinhu zvikuitwa stage by stage tichida sei tichidzidza zvinhuwo zvitsva especially in I'm not an engineer. I'll keep on saying that in case ndikarisha kutaura mamwe mawedzi unozohwa maengineer kuti chirono woda kurevera nevanhu nhema. So izvi zvindo zvakati ini namugoni kutanga kuchera kana musati maisa zvinhu izvi zvinondosvika uko zviri kutenderedza imba yose. Saka kwasara frandi ndo yakutopesa izvi. After tazoita zvimaline zvedu zvokupega nekutsvaga macenters guys, it's a process kuti zvinhu zvinge zvichibuda zvakadai, and I would like to thank our engineer akakashishanda nesu and achiri kutoshanda nesu paproject iyi. Mukaona project yabuda sezvizvi guys ka ndoda mbobhiga vanhu vose vanovaka mumvura zvokwadi makasimba ende zvokwadi denga renyu ritori different nereduvo vamwesu handidi kureva apa pari very costly ndo zvinhu zvandakadzidza. Chamuri kuona ichocho anomuona vatanga kuchera nditi papakaipa vanhu vakatosvika pakubvisa hembe because une kunodhigwa munoti papakaita kupaka kuoma those days pakusati kwarinyatsotanga kunaya guys. I'll keep on reminding you kuti arisi raizvozvi video iri ndere a month ago. Saka inini there is a reason why tasati tati tatanga kumapublisha mavideos aya because tatakamana Engineer ndoda kuzoti muzomadise muzomabudisa mambofamba madzidzawo zvimwe zvinhu. So first day patakatanga kuita zvemakomba apa vanhu vakasati vaziva kuti pari kutone basa because vanhu vekuside kuarea iyi vanofamba tsvaga mari icho and also vamwe vacho vanozoudzana. Saka normally kaita zvemakomba munhu akangoziva kutoti inini ndichipedza gomba rangu marequirements ari kudiwa ndikupiwa mari yangu panozara munoshaya kuti vanhu movaita sei guys. Ndimuchaona kumberi pakazozara because yangoti apedza gomba rake aita zviri kudiwa sekuru
sekurubeni was there. Baba ndira kuatenda zvangu ndapo apawo dhiringi reChristmas vakamira paproject yezvisingatomboiti because genga racho munongoriziva rinenge rauya kuzochera rimwe wacho makorokoza mwe wacho vanhu vedoro vamwe wacho vanenge vada kuita noise. But I think both paproject pedu hatina kusangana neizvozvo ende vamwe ndo vaita usimbi wombochera oenda ochera 3 days. Saka tata kutoti kune vanhu vese vanenge vauya ane angouya chete tikangoita 2 days munhu asati apedza gombo rake takutori pamwe munhu ende I was very strict ende ini personally I never encountered any issue yekuti nyange varume vakaita more than 30 vaiva paproject yangu iyi. I'm not even like you guys. Pakapane vanhu handina kana munhu one akandidisrespecta because what I said was what I said. I pay you because asandaona kuti chinhu chaitwa zvandiri kuda ndinenge ndichorevesa ndisingatomborevi nhema ndofunga one day ndichazonyatsokuitirai muchimbonyatsoondiona ndichicommunicata nevanhu vatiri tiri kubasa kwavo. That is softness yamune muchiona. I'm not like that because tichitoda kutodamburana tichoenda chaiko chaiva because dzimwe nguva lese vanhu vanenge vayakakumari ukanyanya kuvasekera zvavanoita vanokudhera seiro rakasina kutopera but munhu anga atoti ndapedza amona gombero vaauchezerwa zvakanaka. So now taiti sekurubeni vangu vaimezha nechimwe chikanda engineer paakazouya I think I'll show you futi kumberi because every stage yataiita papa engineer auya kuzoinspecta. So atisati topedza but still engineer anouya kuzoinspecta not for free but kuti it's an agreement yamune matoita kutoti isusu engineer tinoda kutoti muye muchiti inspector so ende because ikapera futi ndofunga and like I said I'm not an expert kuzvinhu izvi asi but from my own knowledge I think mukaita zvinhu izvi pasina supervision yaengineer imba inogona kufoira. Ani munozvona ndisingabachizonzi engineer ndiye anozodhirowa zvinhu zvamakolama anoziva kuti ofanira kuenda papi uye ndiye anoinspecta achiona kuti depth yake yabuda here ari kuda kana kuti kwete uye achiona kuti maita zvamunoda here. Saka isusu pekutanga akasina kutaura kuti chi isai chekubhokisa chimwe chinhu so chakazi akandochida guys apa mwana wanga aenda baba pakamanwa nobo ndakavadzosa vose nyangwe ndakanabata ndikati kasirai except vamwewo ndofunga zvazvizvidhakwa zvazvatoriwa pasi kuenda kuchikorokoza ndo vamwe vatakazota sei vatakazopesa because zvavane achizviitira izvozvo ndezvokuti mabhesi muchamaona zvakare wayo apinde zvakanaka sezvine tikati kupinda. Saka vane mashepero anoita then mabhesi anongouya achigara according to zvakadhirowa naengineer. Zvinhu zvandakadzidza so far so good ndichita project yekupi yekunotona ari munhu achakaita chisquare ichocho chepuranga icho chakasvika pakuvhunika. Saka ndochaida kunzi chinge chipinda ichocho chimezviswa nacho ndo futi chavaitsvaga nacho masenda ichocho chamuri kuona ndiri kunongedzera papo. Saka ese apa pakomba mukona papa pasati patanga kuchegwa mwene mwanga atova kuzobatira but apo vanhu vanga vasati vawanda sekurubeni mbva vati ndoda kupinda but sekurubeni chakazonakidza vaiita asi vachita sekakona moserugero vashandisa chipampamu icho chipampamu icho takatochitora kwachachiri kwamusana uko kuti vauye vazochishandisa ivo sekurubeni. Pakaengineer akaseka kuseka chikweye kuti hehe vanhu vese anga varipo vakaseka sasa tambozvona kuti munhu unochera makomba kumakolamu nechipampamu vakashingirira nacho chipampamu vanhu makoko angu zvakaoma guys. Hamuna chamakaona apa vakatatarikanawo makomba vangu akamabata ari 2 zvika makomba angu aya ndeangu amunozviona ndo vanhu achikuradza yapo anenge achinzi madhabho akarimba kuti so aya kuna masingu kuna madhabho ndo anga aripo zvakare. Saka iranaka kuri kuchekwa neuyoyo raiva riri singu. Saka uyo akatamburawo naro achitenderera pamuri kuona ipo papapapapo ndikati nhaiwo ino kana uchiteera semwena kudaro chadii ini asingachohwisa because pandakazoti panenge achichegwa I started imagining kuti sare kuchegwa sei munopinda mugomba sei achichera sei gomba iri guys gomba rinochegwa hamuna chamakaona kumaproject uyo mumwe warimo mari kutatarikana rachienda iwe achiinda asi ndinoda kudzaya kuti pane mwana wakabata makomba 66 ipapapa 66 ilo rakasati ratochezerwa rinochezerwa rese guys rinosara raita pencil skate rigonaka rigodii munhu uchitenderera ari makuna kutaura nemumwe munhu kana riri sadza guys vanhu vakatanga vachabika mumapoto rikatanga wegera because tisi chaisupply sadza papa nevanhu like kwaita sokuti kwakaputika gold pakazowanda vanhu. Saka zvatakata kuita vanhu vakatora mugomo vakatanga kubikira sadza mugomo muriwo wamugomo ko kuzoda kutotaura kuti hanzani ndisadza nebikwa namachangizi namacabbage tikati ana asingadi uchabudake. Saka taingotengawo miriwo yakangowanda because paibikwa kana kuti vanhu vaoffloada what group ana first group roller second group roller third group first day vanhu vaida kudherera sekurubeni akati aiwa handitose tiri pabasa iwe uri pachikero chako chegomba ndi pachikero changu chegomba zvoreva kuti newe uchi
imka kurya ngabiki vanhu vakatanga kubika gasi waiti tikabatidzwa waiwatsitsi raiswa nonga last number rekuti tisadza ngarikasire kuibva tikasire kudzokera kumakomba tirivaina ndimbokuradza panhu panga awanda manje apo vanhu vanga vachisimbisana timu se uya ane uyoyo angane pamuromoyo ndakazomudzinga ndikati handidi vanhu vane noisi handidi vanhu vanoda kutidherera pano ibva wangoregako kudzoka makomba atopera ipapope ndopakanga wakasita dhere kupedzera rake handazombomuona kuti ndakamudza kuti handidi kana kuona pagedhi ambozvona bcause normally kana project dzakaita sedzidzidzi dirisi tiri kumanda totofana kutomeka sure kutoti hatifani kudhiregwa pafani kuita noise futi paproject kazhinji kachoni ndo zvatinozama kuti zvinge zvichiitika by all means necessary saka maona type yevhu rachoni rotsemuka iyo rakaita sechidhaka chemumatoro saka nindo saka vachita chi macolumns and I also notice kuti pese pataenda kukanso iri rakasati rapera iri rakatozodzokerwa ese akuchizerewa pese pataenda kukanso the first thing chavanokufunza kuti engineers drawing iri kupi ndo zvavanobva vaita ambozvo apa tasati tombotanga kumbochera pamukuona papa yanga itori warm up yanga ichiitwa saka apo futi rimwe dheiro ndakanowedzera mafoshoro ndikanowedzera mabhidha vamwe vaya vatovadira makomba zvimvura vachidii watimunamata kwataita chiti mwari dai mvura yakazanaya makomba apere ndovava munamato wedu everyday eri mwari vakatinzwa makomba edu tikapedza apo ndanda kufara because ndanda kunyatsona kuti ei hatichanyatso kunyatsa kuona manje kuti ruwazvo rokufamba nepapi nepapi. I was excited because also client yanga itori concerned kuti chafamba sei saka ndanda kufarawo zvakare kuti mwari at least there is progress apedza kana mwana ngondoda kubata 1.20 aninozvona saka ndatakorera mapegi pega pega iroro manje zvakaita isingu singu but angotanda kuti chi ndikadaiwo isingu nedouble saka akarowapo ubva angonoruwa nepapapo ndo zvamaitira akaita saka ni at the end of the day basa redu anga rakufamba. I was excited, I was overjoyed, I was overwhelmed, I was overzealous, I was overkandangarous because ndanda kuona development iri kuitika. Engineer anga kufona because engineer wedu anoita follow up guys handi kunyembera ida kumutenda madi and the other thing chaita aiwa even neSunday guys. I've never seen someone that dedicated nebasa kuti say izvozvo aiwa neSunday. I think in future even kana mabasa angadama engineers that guy is the person and change chingotora chete because that patience yakaita nesu that resilience yakaita even nguva zvichange zvastika zvadii akamira nesu and also tichibva ipapo munhu kubva kuchechi ouya akananga kuuya kubasa rerisingakosingwa asingafani kuuya kuti vati program yedu indemberi is not easy. I remember this other day akatozoya newife yake mwana wake achitorwara. I felt so pity guys handi kunyeberai that engineer ka one day tikanga tapedza ndichakuradza ifesi yake muchazoona muchamuziva and the wife is also shemali amozviona so ndoda kungovatenda hangu asanga kuvaratidza asanda kuvatara because vakati ndoda kuzoti tapedza kusvika pandinoda kukusiyira imimi ndongana ndosira tasvika paslab level ndopa anombozotisiyira katamu requesta obvious at a cost tomu requesta kuti auya achiona kuti basa redu ikoko saka apa tichiri naye engineer uya saka guys besa munhu andichinyana manje ndichibika kuti engineer because everything we are doing currently zvikunge zvichimondwa naengineer. On this day ndofunga mukutongoona mwanhu ari mukati memakomba vamwe vari pamusoro vamwe vanhu vaiva netag team yavo hapana nguva uchaona guys. The joy that was in my heart ndikati finally the Lord has done it, the Lord has done it. Time yekuposta guys inini handanga ndisitorina because ndaitova nestress nekuda kweproject usamukona uyo munhu uyo ari kuzama kumezha nedhatidanda ndisekuru ben I think ndo vaimezhera mwanhu vachipopota baba vakatibatsira Zimbabwe tisekuru benika. May God bless this guy. Handidi kurera nhema paproject iyi he played yatoti a fundamental role isingatomboiti ende ndikasatotenda nditori benzi ndiri muchakati ndingirawo reChristmas ndinovapa. I will show you ndichivapa handimbori kurera nhema mozvo makomba ese vaiuya vachimamezha wotodzosera munhu mugomba kuti kuvekera gadzirisa anoona kuti akadzika onzi harina kutsika kudivi rimwe rakaita sei. vamwe vanoita chitsotsi chekuti kana racherwa osiya rimwe saidi risina kuchizerwa rakakwirira kuitira kuti zviite fast abve amozviona patata apo the other day futi right. Ro number 1 wekutanga wetamisa uyu ndo number 2 uyu saka ava tochivabatanidza vakadai vari 3 saka paita 3 apa papa so uku kwapera kusina papa vasati vadiwe vapedza
ndikuda kuti ava vasati vadika ava vari paseri apo vari kuri saka ava tovabatanidza 3 meta kuona kuti vabatanidza sei because apa pane 3 apa pane 3 apa handiti saka tikati 1 2. So ipapapo guys, I remember this other day pane mukadzi akatoya akatochera rake parimwe boys razongovabatsira vakutowanzwisa tsitsi vakuvanzwira tsitsi mai vakandirwisa urombo tikazongoti it's okay but tasikatodi vakadzi because zvinononoka paazongoriita zvikapera. So ndakuratidza rimwe futi video